kuseke we. Udonzi rumwe. Kana tsukurumidza. Kadzipe. Apo wona chamwa dzota ngesiku. Zoya. Okay, is. Look at this. Look at that. Look at this. What? Kafunduka shiwe. Bundu. I'm saying that jumbo charavisi. What? No, come on. That's the family ocean. Move, play with some party. The corner match is never 4 weeks. 4.5. Pamtemo zofana jaji 6. Sinoka zali 6 weeks zodi. Azitobatiki. Zokutokambaira kai. Azitobatiki. Hazibatiki because kana mati yana ndakapata ripa 4 weeks. Apa mazikumbu acho akaita kudafuka. Hey, tsika yangu mutanitumira rini kwa hari kana mane 6 weeks. Aiwa kana mane 6 weeks dzinouya ngokutete musambotya. Basa ndo ramuri kuona ratiri kuita izvi. Basa rinofadza kudai. Idrasira akabata kamera wati pamatoto. Sevanhu vauyawo kuzoonawo project. Vauya pavarimi. Aiwa mungashayiwi hamungabvimi muri maoko. Vanhu vanotisimudzira mubhizinesi. Imi vanhu vatinoda nekuti imi munotisimudzira. Nyika kuti ndo zvatinogona. Ndo vanhu vanorima. Hamungabvi nenzara pavarimi. Ndimnoti pamanyawi aya. Ndimnoti paoshungwidzo. Aiwa pakanaka. Alright, tinotenda. Saka ndiri sese guys, nasi tiri kuno kuKadoma for the people. Kuno kunonzi ku Venice kana singareshi ndizvo here budi. Yeah, Venice. Kadoma Venice. Alright. Saka iwewe gachimbonzarangura zita rako unonzani? Nini ndonzi Leon Mandiko. Leon Mandiko, unemakore mangani? Ndine 22. 22. Ivo zvamujaya. Nice to meet you. Alright. Panapa ndanyanya kuuya nenhau yekuti kuna bhudhi wangu vakandibata vakati no kune kwandoda kuti mumbosvikawo mumboona zvatiri kuita ikoko. Saka ndikati oneniwo handina kana problem nazvo. Ndosaka matoona tasvika kunoku. Uyezve vazhinji vanozviziva kuti isu tinomboitawo zvakare zvemaprojects. Zvava zvakanaka nekuti tinenge tichasei tichisimudzirana pamwe chete. Inema here bhuti wangu? Watisiyani zita rako zviya Jeromai? Leon Mandiko. Leon. Alright. Saka izvozvizvika ndongoti tizive kuti vakushandzana navo vanonzani manhani chimbotiudzwa because ndikuona kuti kusure kwedu kuno nehosepipe. Okay, avo vanonzi inini kwandiri ndovati Tsano. Hatifambe tienda ikoko. Tsano pabasa. Tongoti ndo manager anotaura nezveproduction panapa kuti Toni kumzotanyanga here? Hakutanyanga moko. Pamusoro Tsano. Alright. Saka imimi makadizve Tsano? Tiripo tete makadiwo. Handisi kuyasoona face yenyu mukambobvisa mbichani. Tiripo tete makadiwo. Hands up for the people. Asimondidira. Alright, imi zita renyu munonzani? Ini ndinoitwa Zivanai Chigora kana kuti Zivanai Gonesi. Alright. Ndichibva kunonzi kugona kwaGutu kumasvingo uko. Mukuziva ndobva kwaGutu kenyu? Ndo kwakumusha kwangu kwandakabereka. Mobva nechepapi pachoni? Kunonzi kugona pana marhiri pachitova. KwaZinata mukuziva? Mazita ekuti vana Zinata asi manyuwani. Alright, handokwedu. Saka riri sei basa panapo? Basa rakanaka muchechetero. Muchechetero. Dambudziko ratingangoita imvura zvayo kuti sofa tine masola anosenza kazhinji kana kuine zuva. Saka kana zuva tichinge radzikira kudaiwo ndo patinenge tisina moto. Ndo saka mvura iri kuda mbichana? Mvura iri kuda mbichana nekuda kwekuti moto wedu unenge wava mushoma. Alright.
saka mochimbotitendera tombofamba nemukomana chimboona edu zvamuri kuita panapa. Aiwa sungunukai, ndo zvatinoda vanhu vanotisimudzira pamabhizinesi kuti tiite simba mukushanda kwedu. Saka iwewe shamwari Leon, ndandichakukangamwe because ndamboita imwe shamwari yangu yenzi Leon. Asa chatanyangisha ye. Tingachazotanyanga waine kebheji rakanaka kudai. Saka tifambire muforo. Alright. Saka ngatitenge pakuti chii chakaita kuti yotange kana kuti nevamwe vamunoshandidzana navo mutange project yenyu iwaya makebheji aya ndozvatikuona zvimwe zvakarimwa ndozvada kutanga ndanzwa chakaitika ndimomboziva kuti zvagara zvongozikana kuti kupera kwese kwegore nehufu nechichizve zvatinongoita sesadza riri stepufuti yezimbabwe zvamaziva but isu takazoona kuti but kumirira sekozvinani ndiyo musemba kuti mozotanga kurima pesa so ndipo pakazouyawo idea yokuti tikawesawo mvura panzvimbo toitawo zvehorticulture nechichi tiwanawo zvinhu zvatinongochiita pakati pegore nyange tikazomirirawo kuti kupera kwegore torima but pakati pegore patongochiita zvinhu. Alright. Iyo didi wako wanga achitsanangura zvinhu zvakasiyana siyana. Iyo ndiwe first born mubereka ndiwe last. Inini andiri pakati. Ipakati. Saka vamwe wako izvozvi vamwe wakaenda kuchekwenyika nditi. Pa iwa unaweza kuenda kuchekwenyika. Saka chimbondipa background kako do ndiwada kuwisa kuti iyo after once zvese zvokuti uindewo kuna vamwe huku. Chii chakazoitika kwauri? Process yacho yakaita sekakushupa sokuti dzimwe nguva ndiona kuti vanongo vachitarisa age ende futi kunongochinzi hanzi 21 whatever maprocess acho anozoshupa. Saka ndakabva ndaona kuti since maprocess acho ayachishupa kuswera wakagara plus futi uona kana uri uko kakugeto unongoswera wakangochikora kuti pese pese ungoti mdhara etime mdhara chichi ndakangoona kuti since kune family plot iriko singaitwi chuni beta kunoita sei unogara uri koko wozama kuonawo kuti ungaita sei pakutsvaka kurarama than kuswera uchifungira chinhu chausingazivi kuti chichazoitika kana achizoitika. Saka kuti in the meantime ungaita sei ukasanawo kushandawo uri munhu usatarisire chinhu chausingazivi kuti chichazoitika zvikazoitika onewo zvongo zvaitika but kana zvisinawo kuitika unongochizowa kuti newo uri kuraramawo uri muZimbabwe munomu. Saka isinyaya. Saka kuno kwakatanga kugara rini kuno kwatiri? Kunoku ndongoti kutanga kuya kuno kwaive last year but last year ndasati ndanyatsowangu kugara kuno because ndakangouya kuchirimiwa ndikabva ndaita ndikabva ndadzokera but kuzotanga kugara kunoku ndazofunga project yekuti but uramba uchingouya uchidzokera futi zvongo singamake sense so kuuya kunoku utange at least production yaunoziva kuti kana uchidzokera uku unongochiziva kuti pane chinhu chauri kuita chine musoro. Saka kunoku tanga uzogara kunoku ndakatanga tongoti January this year. Sa January usati wambobva kunoku? Aiwa unoita uchibva uchinda tongoti last time pandakauya ndakagara almost 4 months ndikadzokera then iko zvino futi ndave ne almost 4 months ndiri kuno. Apa unochidzokera kupa? Kudheni kuBulawayo. Saka chimbotaura nendebele tione chimbota summary yezvawataura nendebele. Okay, so namuhla esikade siwenza lapha ukuthi salungiselela indawo yethu njengalibona omunye lapha uyenzani ebese engadini sathilela kwenzela ama plants ethu lawa engafi then lingakhayela libona ngale kulo builder osaqedisa isiluku sethu esingale kumele kube kungenani inkukhu ngoba next week kumele siyethatha elinye ibatch yenkukhu mhla ka 7 December. Ihuku mkhukhu khakulala. Alright. Saka iwe ade apha. Saka iwe ngwachithi bamakatanga mchima like zvinana happy what anditi. So now izvo zvimaita cabbage. It looks so beautiful. No look yummy. No look stoic. No look fantastic. Cabbage rani rakanaka.
Pana matomatoes here bvaita sei apa? Apa pave nematomatoes. Zvakatika matomatoes edu akatipawo takarima kunana June. Ndokubvumidzwa kupinda nemo yakapinde. Ndokutoti ndotota nawe ndotenderwa tana izi. Asa nawe izvo. Saka kutopera kwaita kana kuti kunonzi kukuva. Ukupera plus patine dambudziko iro ratachitaura remvura. Gusha. Taura. Saka matomato edu takawarima akambotipawo zvawo akatipawo takabenefita kwaari but chakazoitika manje anogona ti mukatarira mama anonga ari tengero like aya anokura usually matomatoes unoti kana wawadzara unofanira kuita maybe at least kunana 2 or 3 months uchiharvesta kwaari but aya manje anogona takangowadzara first time akabva tongopera haana uzokontinya kuramba tongobereka inonge iri tengero. noti tengeri problem yemvura iyo. Problem yemvura. Saka nekutsva zuva racho. Yachitaurwa namanager kuti like solar inyanyasi kudhonza kuti izuva. Apa chiripo I think dambudziko redu riri papamp. Pump yedu I think right ngatikozonyana napo papamp. Saka aya mapa izvi zvinoita semaplastic sechii. Iyi inonzi drip system ndiyo yatinoshandisa kudiridza nayo. Iyi ndiyo inoshanda kudiridza. Saka munoisa line to line. Inongo chingobvira apo ngoisa line. Usually inongo ichisiyana mama anonga ari 15 mama anonga ari 30. Saka paunoita pakurima papa unongo chingogeja kuti wosiyanisa kuitira kuti mungatarira pane mabura ndiyo anongo plant rofanira paplant rega kudonhedzera paplant. Ngatindei kuchuru mubara guys ivi ufanira kutombodzokera kuma unodzokera kuti une mubora une gusha unoriziva totona zvinaiwe jesu nechichiwikira ichi motipa mubora nhasi mukatadzanyira kudai apa mune mabatanati. What about makatomborima mabatanati? Kutotanga uko. Wow, atorimo wena. Ine manhanga makutoikira makutoibvisa ka. Right. Tabvisa chukuichi. But hey, chikunetsa plus main power yacho anobona kuti company yedu ichiri diki saka zvinotikorera mabasa acho anonga akaita se akawanda because by right kana uchanibona kuti ndosaka uko takazobvisa drip system because haipindi zvakanaka ine isiri flat neyakuita kupinda pari flat saka ndosaka takazogumisira tabvisa drip system yacho saka uku kuchuruka kusinyatsokuita zvakanaka. Okay, toenda apa panapa pazasi panapa iyi mibhedha mumwe kai yamuri kutodzvara kai inogara ndiri busy saka kuti uzowana nguva yokuti ungorelaxa uzowana kuti ungoti hanzi iwawo ana guka chichi zvinotokudzivirira kuita zvinhu zvakadaro because unogara uri occupied. Ngatimboendai apa iri ndoronzi ji water pump water tank. Ndiyo kutoseka zvako munhu mukuru asekwi kuizvi ichi ndipo panopinda mvura tovhurira apa kana tauda kuti mvura ipinde uku mukatarira rine mavhu zvako saka inongo ichisefa mavhu aya kuti asazopinda mumapaipi edrip because akazosangana nedrip inonovhara tumaburi toto saka munotogara muchicleana this thing. Togara tichicleana kuti mvura yacho igare iri smart ichienda ko ichi ndio inonzi booster pump. Anoona kuti mvura ichibva uku ichiuya kuno inongo isina power yakanyanyisa saka ukazanibona ndosaka maona papa manager wedu pavangu vachidiridza
yanga isinganyatsa kubudisa mvura yakawanda nepressure. Saka kana pane zuva ukaleta booster pump iyi ndiyo inobetsera kuti ive nepressure kuti nyange uri panapo unogona kudiridza nyange kumapepo. Ko usidzi ka unohuziva here usidzi ka ndo hwatoti usidzi saka apa pamuda kutogadhi kuti unonzi kuti sei kutodzvara pamwe transplant rep kutoona kuti irepi zvauchatoita murimi wana Stefani mwana iwe yakatotarisa ini ndikotokuchiva wofamba nebango rako aruchiva kumakashata unoziva saka handei hatisati asvika uku rwanangu masolar panel wacho ndo ayo mazindiro ayanditi alright hatimboenda nekuseri kunoku tinda nekuda namanager ichi chinoguka ichi handiti asi nezviri ipapo da kuzoti kuti iwe uzowana zvitinha zvako izvi wakazvifambisa sei zvitinha takazviforomesa. wakaforomesa kupi? ndaforomesa pazasi peplate yedu kumashure. Saka wakaforomesa zvingani da kutopaona pawaita izvi zvichiripo wazvakatopera? Zviripo zvakawandisa. Wakaforomesa zvingani? ndakaforomesa 20,000. What about? What? Vakangotsvagwa vanhu vemulocal bva wangoti nditifaforome zvitinazvo. Sevanhu vandi ukangosvikawo panzvimbo kavanofanira kujairana nevanhu. Saka vangu vachizoni makaita hondo then tadhiraivha kubva kumba kwenyu tikatendera tikaya kunoko. I'm sure there's a shortcut nengoro handiti kana nemakumbuka. Saka apa zihondo iri kai atiki first time yangu kuona zihondo rakadai. Vamwe vaiti hoveni. Asi zvokwadi yenyu yakaenda mudenga denga maida kudii haisi wani chete kai mbiri tedza hondo enda kusegi kunotedza hondo Jesu Kristo fomuromo no yakasina fomuromo hetwa ne 6 handiti yanga ne 7 muchida kudii tetoda vakoma alright chimbotsanangurirai why makaita zihondo rakakura kudai so rinosvika mudenga kuda kuti pamuromo wega wega kwakuda kana 1000 ndizvo or 2000 pabuda zvingani kozi muromo makaparadza 3000 pamuromo wega wega paibuda 3000 ka it makes sense because yakanyaenda mudenga ndiri kuiona saka izvozvi ndiri kuasuma kuti pahondo iyi handiti ka ndaona zviri ugu obvious definitely maifanira kuita hondo but now zvirugu zvezvapo asi makuda kuramba muchikuita zvirugu zvakadiro kani zvirugu toda kuwedzera zvimwe but sekufamba kwekambani ichikura toda kuitawo maybe maprojects akaita senguruve mafish ponds zvakawanda mbudzi toda kuita maprojects akasiyana siyana paone place it makes sense. What about iwe ndeimwe hondo yenyu here kana ndeimwe munhu? Iyo pane part of dzedu zvitinha then but not yes. Saka in total dzose hondo nezvimwe zvichiri umumu makaforomesa 20,000 when this year ndakachikokukaforomesa 20,000 zvitinha pakatanga pakaforoma because cheche chekutanga chakaitiwa nezvitinha iyo hondo yacho ndiyo yezvitinha izvo zvirapo uko saka takagadzirirwa almost tangoti 7,000 then iyi yakazoforoma iko zvino ndiyo ine 20,000 so in total like 27,000 saka mama kutosvika mu30,000 so kana takuvakaimba tichaita zvitinha zvingani because 20,000 makafamba nebhora makes sense because ndapa kutendi saiwo unonzwa sei neproduction yamuri kuita pamba izvozvi so far so good hondo yakakura kudaiwo so dzose dzamaparadza uri kunzwa sei? zvinongodadisa kuona kuti zvandiri kuitawo newo zvinekawo production kana zvitofambigwawo nevanhu kuti vambozozviona so nyange uri kunditiza wofanira uri padhuze nenapa alright zvinodadisa at least iko zvino izvi zvasiyana nelast year ndiri paungwa chimwe wakambouya then ukadzokera then bva wambouya bvadzo now iko zvinozoti patiri kuenda kundosvika huku dziriko ndosvika chakachiriko soon makusvika ngurwe dziriko makusvika zvaka zviriko handiti
so unonzwa kufara. Yeah, kufara kwakanyanyisa. Kwakanyanyisa. Haikuona kancane. Kancane. Kakhulu. Sa unoti kudini eNdebeleni uyu ndiwa wazviunza wega neNdebele. Unotsana ngolo chichi neNdebele izvi. Ndebele kuti lapha science iforoma ezitina ezi-20,000 of which isihlukhu sethu sakuqala sasebenzisa izitina esazithatha lapha sasiyenzise ezi-7,000 so in total zonke esazisebenzisayo zabe sekuzobo 27,000. Okay, esebenzisa uthini? Like esizisebenzisileyo or esesizisebenzisileyo. So like ubani? Alright, like ratashandisa. Makashandisei iNdebele, like where did you use these bricks? Okay, like, something right. like that. So izitina lezi firstly sasebenzisa kuyakha isihlukhu sethu sakuqala esi-12 by 3 meters. So and then sabe sesibona ukuthi 12 by 3 meters incane of which enye partition yangikhona saqina sesisebenzise ukwenza i-tiny storeroom. Ugcinela like stock feed something. Then so sabe sesibona ukuthi partition lawa ama partition asesele is almost 7 meters of which lenkukhu esifuna ukuzigcina kuyabo ungahambelani space sangikhona sabe sesincane. So sabe sesenzisa enye 20,000 le ukuthi singezelele izilukhu zethu ezenkukhu. Lokuyenza ama projects kind ukuthi uhamba ngesikhathi sayakhe ama fish ponds siyakise like indawo yokugcinela ingulube, indawo yokugcinela ama roadrunner, indawo yokugcinela noma imbuzi. So into eziningi ngoba yabona lawo yabona sesijayela ukuthi nxa ungena ko yabona noma ku choppies ku choppies nxa usedinga inkukhu ukwazi ukuthi obvious nxa usithola 2 kg yenkukhu yani i-broiler is always a broiler. So thina lathi sifuna ukuthi la nxa ungena umuntu ukuthi ungathi nxa ufuna ukudla i-roadrunner kumele uqale ukuye emakhaya. So la kumele ukuthi nxa ungangena noma ku-choppies la ungathi namhla ngifuna ukudla i-roadrunner la uthola ipackage yama-roadrunner, uthola ipackage yama-broiler inkukhu into ezinjengazonezo. Yes. Choppies, yes. Saka ndiso chilipa chipa hondo pano budi tisochitenda. Saka I think that's pretty much it, right? So I should go to clip in those pakati. This building in this year. Indeed this year. Iyo ndio ndikuona kuti ndio imwe iri kuvakwa iyi. Ndezvimwe zvitina izvi. But sataenda ikoko mtida kuzoenda kuviesuna kwani kwachona. Hatimboende mukati. Akunoti munyeni. Handiti. Manager itai muchiuya ukuno. Chibatsirana basa zvimwewo pamutaura apa. Umukuta ngemusina chinhu wani. Since takazotanga kuvaka uko takamuona senzvimbo yokuti tofanirwa kuti tichimukina tichisira huku dzinongopeshe zvandachitaura kuti next week pane pechi redu riri kuuya. Saka tinomukina nzeni tomuregera for maybe a week tinomborowa nemhepo tamuspreya kuti kana idzo huku dzidevelopa nyange zvirwere zvobva zvaita sei zvavurayiwa kuitira kuti kana tazotora nhiyo dzedu dzibatire chirwere chinongo chaitwa neidzodzo hombe. Saka mune mabhedzi atirikukwanisa kuti mangani manga mune 300 mabhedzi. 300. Saka makamaisepi akashiftwa akaendeswa uko then moklina umu. Toklina umu toitira next pechi redu rehuku dzinongo dzichiuya dzichiri apa imi muri kuchengeta huku dzakaita sei? Kuchengeta huku mabroilers. Tikuchengeta huku first batch rakabuda iri ratove second batch rakabva uku rikaenda uku tatine huku dzinokwanisa kuita 300. Third batch riripo huku diki dzirimo muchikwere chekutanga dzinokwanisa kuita 500. Saka mune 2 mabhechi izvozvi. Izvozvi tine 2 mabhechi 300 ne500. Yes. Nemi ratove ready rimwe racho re300. Saka the solar yenyu system yanya munayo iyi. Solar system iyi ngokuti iri kubatsira kujojo tank, iri kubatsira kumagetsi ekuti mumwe kudzike zvichifidika ka. Asi light malights pane malights edu atinawo madiki pari zvino sevanhu vanga vachangotanga project asi tiri kutarisira kuti sezvo project yedu ine progress
kuti tichaita kuti malights ange awanda akura nekuti tichiri kutanga tine malights madiki atinokonekta kana huku dzichiri diki kana dzakura hatisina need yekuti tise malights but kana dziri diki tine tumalights twedu tudiki twatinozokonekta pamabhatiri manheru so that huku dzedu dzichidyawo hadzizonyanyi kuonedzeka. Hanje iwo ngotaura futi tiende saka apa madaiso anozoklina umuntu yani muklina sezvamukona tingori 3 saka tongobatsirana tiri 3 tobatsirana tiri 3 toklina mumatanga edu izvozvi tisati tasvika kune chirugu chakanakisa sisingamboitiki apa chii chiri kuitika apa nda kuti tsamura mbukai dzako hadzindinopera ichi iwe ibva pane iwe right uchibusa chigayo indatichokusaidi hatitangei pano chii chiri kuitika apa ichi chigayo saka chigayo ndakangoonawo kuti so apa pamarodrunner toda kuisa rimwe danga pamusoro apo saka ndakaona kuti inongo iri kutaiti yakutsvaga chigayo kuitira kuti kana nyange ndakuda kuti macrash unogara wega saka chachigayo hufu chaiyo chaiyo totogayira because anoona kuti hwenyu imimi togara choita zvose choita zvose kaya macrash unongochinja safe yacho ukatogaya ukatotarira inga itoripo ndekutogaya totogaya wedwa utori hufu wenye wokudla uyu saka zviso zvinozvigona zvakangwara-ngwara iyo aindirumere mbwa yenyii iwe ibva pane iwe idzinge chamwari aiwa atipe ko icho ndecheito ndochatoda kuinda chiri ngavabve pano vana mbwa ava unowadzikira kwandire weniyo uzoita zvokuseka iwe uda kundirumwe kana dzikurumidza kadzipe apo ona chamwari dzotanga ziku dzoya okay iyi sefu iyi sefu inongosefa tongoisa chivago chedu apa mota vadai tosefa kuti matana aningwana chapapa tipe example tidai example ichibago chamunosefa ichocho hazina kusefa here kune chimwe chisina toda kuona chinyowani save up the people save up the people but hakwazi kusefa madomasi obviously hakwazi kusefa masi iwe ibvapo right sefa iwe right wodi that is example apa unongo ngosefa apa uri kubvisa chii apa apa unongochibvisa zvinhu zvakaita sinozi pane izvezvo zvimwe zvinowandogara zvipfukuto ndomaitira munoita nokubvisawo zvimatombo zvinongo zvirimo iwe mozotsvaga chekuisa neapa pazvobuda moisa tora bhaketi toni this is something new wakagadzirisa chinhu ichi kaichi zvinhu zvindazviziva zvimasefa zvinoiswa pahuku zviruku zvehuku handiti izvi chamakaisira apa ichi wakanotenga simbi ndadziziva futi idzi unga ukangwarira ukazviziva sei I think nemumungozivawo 2008 yanga iri nguva yetara taingogaisa vanechibaba ayo but maida here kudai like seriously speaking handizivi ndangazviona nazo saka madomodaiwo sodi unongoisa bhaket rapo tindine mahera andikusefa aiwa mapanongo acho amukwanati ichi hachina unyazoshacha hacho sereapapapabata wow inga mune zvinhu zvakawandisa pani ko umu ndo masikadasei makari machibati iyanga iri ngarani yedu ata takaisira chibago chedu saka yekera apa pandio huku dzenyu dzechibhoi dzesamunadzo yapo oda meantime idzo dziripo wakatenga dzikana huku ndakatenga dzanga dziri
zvadziri 18 but vanga izvindu zvachokura dzimwe kunyama munguva. Look at this. Look at that. Look at this. What? Kafunduka shivi. Bundu. Bundu nani bunduza. Bundu nani bunduza. Bundu nani bunduza. uri kunakirwa ngitirawe neanfroti dada mama vikandapa batsayapa ndikutisire zasira kawanisa mosvibisa ndokubasa kwatoka ndokuti mari here handiti ndizvo zvakaita taita nechipi tatoni waita neipi mudiwa uya wamona here yakazonzina mbuya wangu madiwa kazi musasira kawanisa rakawata undosvika karuoko iwe naro mukadzi Sample for the people, oi. ndazvona apinda munomu kuti unoti munomu muchiita sei muri kugadzikwa nditya which is very good right handei ko apa pawaya apa sei muchishandisa waya iyi Okay, sezvamuri kuona chinhu chedu chisiri kuvakiwa saka izvi for temporary nyoka pinda mukati chiteveni nyoka ndo dzateti tichityira kuti dzotipedzera matiki adzitanoita matoto ndidzi saka chimbotiudzai chii ichi chamuri kuita ichi iyi ndo inonzi tata yedu ino yatinotangisa nayo kana boka redu riri kutanga tichitanga kuchengeta huku ndo yatinotanga kupa huku dzedu tikabva pastarta tinoenda painonzi growers mesh tikabva pagrowers tozoenda pafinisher saka idzi kana zvakadai tinenge tichipuwa inonzi starter mesh yatinotanga nayo yese istarter muchiri saka tichi palevel dzemastart ndega mukuti mabeds mangani izvozvi idzi ndo 500 wow this is cocostic muchogozve basi munoriwana tete handichidiyasi ndichifidha here zvese zvamunoda kana kungozotibikira inini munozomboisa pasi kozvatorasvika wacho chatorasvika wacho ini ndichikubikira here ndichikuinda teinai kunewa network here mune magetse here zvese ndikuzviona kuno kwakarongeka saka takuda kupinda muya mune orit unopedza masaga mangani ne500 bed dzenyu dzestatus pawiki chingoti 2.5 bags ma50 kgs wow 2.5 saka buma muchiti mimi iri harisiwo first batch yenyu ndo batch number 2 ndizvoka saka pafirst batch makatanga nengani takatanga ne100 patakatanga tichitanga poultry production taida kumboona kuti tinozvigona here amaona muchizvigona tomba taona kuti tinozvigona pa100 ndezvipi zvingani zvatingati zvakafa obviously zvowanika ka zvatingati zvakafa pa100 tingati tumachips takashagirwa nechitatu yazine mere zvitatu 3 kudai kwabuda ne97 what about samudzigona zvemi tinombozama what I'm shocked because I'm under 50 20 zvofa handizvozvo panotoda keya vanenge vachitori vana chaivo vakadzi vamwenga kana magombezi tingatorara nadzo tisvike pakadaiwo handiti mwoyo wedu pakare papa ona kwese kubudisa uko taremuone zvei i500 beds samubo wapinguti mugona ma 450 460 ungodzira apa titori nemama extras ma extra fish ma extra anya wakafa munongogamba muri pa 500 kwenyu
kuchengetawo maextra mushe chongo chitongowana zvinyama. Saka 500 nema-extra mangani? So far apa pane ma-extras 20. So that's fair. Takafirwa ne3 so far. So far mungoli pa 517. It's first starter, no second starter, no third starter. Kuna first stage mapoa starter mesh. Then toinda pa second stage inova growers. Then toinda pa third stage inova finisher. Saka idzi dzinopedza starter nini? 14 days. Dzine ma-weeks mangani? So far nyanotora dzikumashure wakamira kuipapa zvibida dzose dzese. So far dzine ma-weeks mangani? So far dzine 1 week ichi. Nasi test sasa 1 days. Saka dzinokura. Saka hatimboendei kunoona dzimwe dzacho saka masmesha wainonipesiya wo mvura dzechimwira umomoka. Handei pamberi ingonoona dzimwe dzachoni dzakabira sei. Dzimwe dzacho Saka munonde munoda kugadzirwa dzimwe Kana dzikakura dzakukwanisa kuspreada. matswani 500 matswani. This is beautiful. Very beautiful. What? Igwe. Pamusoro. Pamsambia jambo charavisi. What? Ngazifambiwo zvimukwaiwo sangopata iwe. Idzi. Chenjere iwe. Hazvira sinzi bhera rakapata zvikwadi. Rangoti twiri haditizi. Rakatovata kuswimming pool. Apa ngumbo. Ndoga makumbo anonasonaka. Akasimba. Chimbotibatira 1. This is what you call fat legs. Icho. Ini ne ma-weeks mangani? 2.5. Chimbotibatira wenyu. Motoripo yangu. Iyo amnoti mondibatira ipi yakakurisa. Right, mozviona sei? Iwe kudzikana. Iwe. Iri kuremba ipi. I think yako inokundwa neyangu. Tasa gumbo. Uyaone gumbo. Gumbo for the people. Saka nekukura kwadzo tanga takuona kuti uko akuchakwanisi kuti dzinge dzakagara. Kuri kupisa uko yanga iri 6 meters ma3 by 3 kwadzakatangira. Saka ike zvino nekupisa kwakuri kuita takazobvisa muno meme 7 meters zvibva zvatora skimwe hapo 3/4. Saka takaona kuti muno mudzokwanisa kugara tiri free tichibvisa uko kunopisa kuti dziuye kuno kwakafaranuka. Idzo dzakafara. Uko kwakupisa tikati ano yakati dzibvise ikoko dzendodzisa kunofura mhepo. Saka in other words, it doesn't really need to be very perfect. Because pamusoro matopedza kuplastaka but muno muziri kutorarama. Zvakanakisa because atakuchakapedza kufurirwa asi dzikurarama. Wow, I like your project. Saka idzi matokora matizima makusima 4 weeks. 4.5. Pamutemo dzofanira kuti 6. Zvinogara dzari 6 idzodzi. Adzitoita zvokutokambaira kai. Adzitobatiki because kana mati iyana ndakabata riri pa 4 weeks. Apa mazikumbo acho akaita kudhafuka. Tsika yangu muchanditumira rini kuHarare kana mane 6 weeks. Aiwa kana mane 6 weeks dzinouya hukutete musambotya. Basa ndo ramuri kuona ratiri kuita iri. Basa rinofadza kudai. Tinofadzawo nharaunda pamwe chete nemi munouya muchizotisimudzira mumabhizinesi edu. Saka wada kuti chii? But isusu secompany pakuti dzizosvika pa 6 weeks. So usually aim yedu inonge iri kuti handikona seapapa dzanyasokura because usually dzimwe dzogona kuwana dzadai so dziri mu6 weeks. But tikadzichengeta dzikagona kuti dzisvike pa nyange pa 4 or 5 weeks dzaricha because inofanirwa kuricha almost 2 kgs or 2.5 because vamwe kana achitenga anonga achiconsider kuti kakg ravo $3. Saka isusu aim yedu inonge kuti zvikaricha maybe ku 5 weeks
tineiwawo makeji tongo tagona kuita sei kudzitengesa because anogona kuti seapapa tikadzimirira kuti dzisvike dzese pa6 weeks semaketi yedu ichiri diki zvazotikosta pakuti titange kuita sekudzitsvagira chimwe chikafu saka eme yedu inonge iri kuti tikagona kuzichengeta mushe kusvika kuna na5 weeks 4.5 dzaasvitsa makeji dzakaita se2 kgs enhakafu dzongo dzakugonisa kuti tizitengese kuti kana zvinosvika pa6 weeks etisi dzongo dzaafurika dzapera then because dzikasvika pa6 weeks dzakadai so which means kana dzisina kuwana market dzinodza kufanira kuita sei tengigwa chimwe chikafu saka ofichi isusu pa100 unototenga 8 bags saka 8 bags izodzo ndezokuti dzichengetike for 6 weeks hadzidaritsi ipapo ndedzi for 6 weeks saka tingochida kuti emedu target yekuti tikanyatsochengeta mushe dzichinosvika 6 weeks dzinge dzimwe dzatobuda because ukatarira pane dzimwe dzatokura dzekuti dzakuda kutengesa wasiyana ndakabata saka apa palese mune muchiti market yenyu muchitengesa zvekuti mari ipi huku $6 so lese vanhu ndingatimbodzoka pabusiness futi kuti vanhu vanenge vachida kubata imi kuti vatenge huku mabhedzi enyu akawanda kuno kuvhenisi Kadoma muri ndinona sekuti muri pakati nekadoma pakati nekwekwe handiti saka vanhu ava vanenge vada kubata lese nyange vachigara mupedo nemi vanokubatai panhamba dzipi nhamba dzekutanga munotibata pa077 556 0991 dzokorora zvakare 077 556 0991 chero mukarequesta dzinenge dzichibudisa kuti ndoizvozvodzika pane dzimwe dzinoti 071 97 36 46 2 071 97 36 46 2 inozoita dzimwe futi 071 603 48 53 071 603 48 53 asi tichiri ipapo hedu pakuti mati panhamba dzenyu tinochadidira sira wakabata kamera wati pamatoto sevanhu vauyawo kuzoonawo project vauya pavarimi aiwa hamungashayiwi hamungabvimi muri maoko vanhu vanotisimudzira mubizinesi vanhu vatinoda nekuti imi munotisimudzira nenyika kuti ndo zvatinogona ndo vanhu vanorima hamungabvinedzara pavarimi ndimunotipawo shungwidzo aiwa pakanaka oraiti tinotenda saka ngatiti munhu anenge ada kuti kuno kusese maona ndaita kwata sekuti kure neroad mbichana sa apa mune makushamisa sei mune makutora maorders hamuchasimuki une huku hani kama kuti maorders wakana kakangoti wandewo pamwe munonotambidzana kana pavenice anouya pamaini kana kuti vanoenda paroad moshamisa sei ndakatarisa kambani yedu iri kukura zvayo asi inova yakarongeka nokuti muri kuona bhazi riri panzeru ndozvarakamirira remadhirivhari sokuti izvozvo izvo inofamba kwenguva zvichange zvatovera toina malogos kana kuti mungadei matotiona isusu takapfeka mainfoma nechi zvinhu zvatiri kutarisira kuti nekufamba kwenguva nekukura kuri kuita bhizinesi redu zvinhu izvozvo zvinenge zvavapo ndo zvarakamirira bhazi irori pamadhirivharis vanenge vachidzida vanongotifonera tosvika panzvimbo tichiri ipapo kambani yedu tatinonzi chizi zita rayo inonzi Levite for the people. If you're in Harare, Bulawayo, Gweru, Ekwe, Kadoma, what else? Chegutu, Koda Huku, Ziripo Pano, in a mere. Levites with Leon and Uncle. Uncle knows Uncle. Chigora. Uncle Chigora, what I eat. So I think it does. Uncle Pasauta and Sindebele, Timbons, 1 or 2 words, but no pay chicken. My price, Tora price, chicken in the village, and they would take this as up, something like that. Chills on water and in the village, but related to Kuku. No good to battle by numbers of fights in the village. Okay. Inoda munhu wacho
Saka lezi inkukhu zethu kathi sizile 4 and a half weeks. So ziba ready ngase zile 6 weeks. But usually thina siyabe ukuthi zibe ready around 4 and 5 weeks. Kwenzela ukuthi nxa sizithengisa ziyakhona ukuthengiseka maybe nxa sizile 4 weeks zabe seziweya ama-kgs anjenge 2 point something kgs. So kwenzela ukuthi noma nxa zingakhona ukuthengiseka zile 4 to 5 weeks nxa sizefika ku-6 weeks siyabe sesiyehlisile inumber or ziyabe seziphelile kwenzela ukuthi ama-cost ethu ebe njani ebe low ngoba singayekela ukudinga emakhethi zicine zidlulisa 6 weeks which means ukudla kwangakhona kuyabe sekuphelile which sesinile senzeni sithenge okunye ukudla which means le kuyabe sekungeni cost. So siyabe sifuna ukuthi at least singazigcina kahle kahle kubo 4 and 5 weeks bebe sezithengiseka ukuthi noma ubani ozifunayo uyakhona ukuya ezithenga ngayethenga ziyabe zi-right khonapho u-contact number yakho. I-contact number it's 071 603 4853. 071 603 4853. Another number. Another number was 071 97 36 46 2. 071 97 36 46 2. Transport road. Okay, transport. Since ulibona like ngapha esikhona ukhatshana le-town. So sometimes kuyabe kuyuseless or ngathi ukuthi ngiyedeliver inkukhu eyi-1 like kubo-town ngalo futhi ungakhayela noma ungela transport ungakhayela ukuthi thina i-transport esisebenzisayo from here to town is $3. Ukuphenduka i-$3 which means $6. So ungabona ukuthi ukusebenzisa i-public transport ukade $6 ukuhamba nokuphenduka uhambe nenkukhu ye-$6 which means kuyafanele ukuthi uhambe uhambile loss. Yes. So sibona khonokho sabona ukuthi sidinga i-transport so that nxa uthola ama-clients maybe ungathola noma ungaphuma le nkukhu uphuma noma le-8 or 40 kuyabe kumathi cheaper nxa usebenzisa eyakho i-transport yakhona ukuthela ifueli uhambe uyezidilivela inkukhu zakho than ukuhaya. So yikho sayigcina thine transport eliyibonayo iphandle. Yes. Wow. Ukhulumile kakhulu. Budi. Saka nibamashoke kuphesa ngangona kutaura kuneyanda kuona pazisha. Ndakatarisa inini pa-project yedu yatiri kuita muno muVenice. Ungoti Venice mine. Nzvimbo ineyi tiri kuita zvinhu zvinofadza nharaunda kana kuti tinobatsirana nenharaunda. Murivo tinobatsirawo vagarisani vedu vachidya. Chigayo chamaona chinotibatsira kugayisa chikafu chehuku dzedu pamwe chete nokubatsira kugaisira nharaunda. Zvakare pahuku vanenge vaitawo vaenzi vavo paita nyama padhuze vanongokwanisa kusvika pano vatitenga padhuze. Saka zvinhu zvandinofarawo nazvo kuti project yedu yakanaka inosimudzira nyika. Amen. Last words Ulion. Last words angu ndingati inini ndochitenda imimi mauya uzoti shanyirawo kuona zvatiri kuita panapa kuitira kuti mufambisewo business yatinoitawo nesuwo tiwanewo mamarkets edu ndozotendawo vanondibatsirawo kuti ndiite because handingazviti ndiri ndoga ndotori nevanhu vanondibatsirawo kuti zvese zvamuri kuona izvi huku dzese idzi mabhudhingi ese ari apapa pane vanhu vandinototarisira kuti ndinokumbira kuti ndandakumbira ichi ndibatsirewo pakadai saka ndondichitenda ivavo nevandoshandidzana navo ndondichivatenda because vasipa ndingazviti ndiri 1 because handingoona kuti uko kune gadheni uko kunoko kune huku kune chichi saka ndikati ndoga handingazviiti izvozvo saka ndochitenda ivavo
Hopefully muchange muchibata vana bhudhi vedu muchivasapotawo zvakare because ndaona kunge vane mabhedzi akawandisa nemacabbage zvakare ndo zvandiri kuona. Chingotiwo all the best mune business. Ndaona something pakuti tichatotowo maisheroni mai yangu anonzi maisheroni. Very simple but zviri productive handiti. Saka chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.